Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iyaya yeAfrican Confessions. Ndichange ndichizokupai translation pandinenge ndichiverenga. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo zita rangu ndinoitwa Zodwa, not a real name. Uye zvekare ndiri kurarama upenyu huya hwekuti most of the people they wish to live the life that I am living. Saka ndine dzimba dzangu idzo dzinokwana idzo kuita 4, but padzimba dzangu dzose idzo dzandiinadzo, one is very beautiful. Ndine rimwe zimansion rangu ririko kuSandton uko, the kind of home that people can only dream about, but zvisingazivi vanhu ndezvekuti this house of mine, the reason as to why I have such a beautiful home, it is because there is a terrible price that I have to pay, and ndinorwadziwa nemafiro awo akaita mwana wangu, and it gives me a lot of sleepless nights. Saka zvakaitika ndezvekudai. So years and years ago, I was just an ordinary woman, and upenyu hwangu hwainge hwakaoma. Saka I had my own 3-year-old son, uyo wandichati siso, not his real name. And mwana wangu uyu ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose, and at the same time I was very desperate for money. Saka ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichisimudzirawo dzinza rangu, because poverty had been affecting our family for generations. So ndo pandakabva ndazotaura neimwe ex-boyfriend. Ndainge ndiine mumwe murume uyo wandainge ndakambodanana naye, who was from Mozambique. So he had since returned to his country. He had gotten so big, rich overnight. Saka akabva azondifonera ariko kuMozambique, akabva azondiudza kuti ainge achida kuti ange achizoya kuno kuSouth Africa for a vacation. Akati auya paya ndo pandakabva ndazoenda naye on a vacation. Hey, akabva azospenda a lot of money on me. We spent 2 weeks tiriko kuvacation kuya, but hatina kana kumbogara, takarara tose. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvaitondishamisa kutoti ko munhu uyu zvaasi kuda kumborara neni. On the final night of our vacation, he then told me kuti unfortunately ainge asingakwanisi kuti ange achisika bonde neni. Ndikabva ndati ko indava, akabva ati it is very difficult kuti ndinge ndichikuudza. And akazonditi iye he was married to a snake. Paakandiudza kuti mukadzi wake yainge iri nyoka, at first ndakaramba kuzvibelieve. I never wanted to believe him. I thought kuti maybe he was sick, kana kuti maybe there was something that was wrong with me. With him, he did not want to sleep with me. Saka akabva azondiudza kuti iye ainge akaita the process of ukutwala, and akati ainge achida kuti neniwo ndinge ndichizova part of that ritual, so that ndinge ndichizokwanisawo kuzopfuma saye. So ndakazobvuma paya. We both traveled to Mozambique. Takati tasvika kuMozambique kuya ndo patakabva tazosangana nen'anga yake. N'anga yacho yakabva yazondiudza kuti zvechokwadi yainge iine masimba ekuti yaikwanisa kundipa upfumi beyond my wildest dream. But ndikabva ndazonzi painge paine mhiko dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizovimbisa kudzidzadzikisa. Saka n'anga yakabva yazondiudza kuti iyo painge pachazodiwa mwana wangu for marituals nemhiko dzacho idzodzo. Already I saw kutoti there was no more turning back, ndokubva ndabvuma paya. So since there was no turning back, ndikabva ndatanga kuzvivimbisa kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingosacrifice mwana wangu for a better future. And ndikabva ndatongoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongova mupfumi. Saka ndakabva ndazodzoka kuno kuSouth Africa, but ndakabva ndapiwa mari iyi ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoishandisa pakuzodzoka kuMozambique, because tainge tisina kupedzerana nen'anga iyaiya. So mari iya yandakapiwa ndo mari yandakazoshandisa manje kuti ndinge ndichiapply passport. Ndikaaplyira mwana wangu passport ndokubva ndazodzokera kuMozambique paya. So takati tadzokera kuMozambique, then mwana wangu uyu vakabva vazomutora zvine chisimba. Vakati vamutora vakabva vazomumanikidza kuti ange achizorara mune chimwe chimba. It was just a small mud hut. Mwana wangu uyu ndaimunzwa achiridza mhere usiku hwose. Ameno kuti zvii zvavainge vachimuita ikoko. Ndakarwadziwa, but ndainge ndakaudzwa kuti no matter how painful it was going to be, mwana wangu uyu ndaisafanira kuti ndinge ndichizochema. If I was going to cry, kana ndainge ndichazobuditsa misodzi, mwana wangu uyu hungu aizofa, uye zvekare
ini handina chandaizokwanisa kuwana. Saka ndakabva ndatongozvipa zvivindi zvokuti my innocent boy as he was crying, iniwo ndiri mune imwe room ndakangoramba ndakati zii ndichingoteerera mwana wangu achichema hameno zvavainge vachimuita. Zvino vakati vapedza kuita migodzosedzi yedziya ndokubva tachizodzoka kuno kuSouth Africa inini nemwana wangu. Mwana wangu uyo akabva azofa. Mushure mekunge afa ndakabva ndazoudzwa kuti vainge vatora mweya wake kudaro vakabva vazogadzira nyoka, kana kuti vakabva vazoisa mweya iwoyo pamusoro penyoka. Saka nyoka iyi iyo manje ndiyo inondipa mari. Nyoka iyi payakatanga kundipa mari, it started really small. Ndaiti ndikamuka paya ndaibva ndamuka ndobva ndaona kuti muhandbag mangu munenge muine mari. Then ndakabva ndazofonera ex-boyfriend yangu iya yekuMozambique ndichimuudza kuti iwe ndamuka ndichiona kuti muhandbag mangu mune mari. Saka ex-boyfriend yakabva yazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibhajeta mari iyoyo. Ndokubva ndatanga kubhajeta mari iya ya-ex-boyfriend yangu. He helped me to secure some business plans and some business contracts. Ndokubva ndatotanga kutoita mari paya. I quickly blew up. I was then told kuti sezvo mwana wangu uyo ainge ashayika, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomuvakira imba umo munenge muchizogara mweya wake. Saka ndakabva ndazotenga an already built mansion kuSandton uko, a very beautiful mansion, and I bought very expensive furniture. Ini hangu handitendedzwi kuti ndinge ndichigarako on a permanent basis. Outside you can see kuti this is a beautiful house, but when you go inside people do not even know kuti iri ritori jeri rekuti mweya wemwana wangu ndo unogara imomo mujeri. Mwana wangu uyu mweya wake vakabva vazougadzika on a python. Saka nditori nenyoka shato iyoyo inogarako kumansion yangu yekuSandton. Ini hangu ndinongaenda pano nepapo. I can't permanently be living there nekuti ndo munogara nyoka yangu iyoyo. Each and every time ndinoti pose pandinenge ndichiendako like once a week ndinofanira kuti ndinge ndichienda nehuku idzo dzinokwana kuita 6. Saka ndinoti kana ndasvika then ndobva ndatora huku dzangu dziya I then go upstairs. Kana ndaenda upstairs nyoka yangu iyi iyo inogara in this other room which was supposed to be my bedroom. Saka I just go and I dump the chickens in my bedroom. Then ndinobva ndazodzokerako zvekare the very next day. Then ndobva ndaclean bedroom. Nekuti nyoka iyi pandinoita masacrifices inomedza huku dziya then inobva dzirutsa mabhonzo nei ndo zvandinobva ndazotanga kucleana izvozvo ndichimopa so that munge muchizosara makachena. Zvino ndinoti kana ndatora zvose zveshe zvandinenge ndatora then ndinobva ndazoenda ndobva ndazonokanda mabhonzo aya nei paguva remwana wangu. Asi chinozoitika ndechekuti ndinozoti kana ndikadzokera kuguva kwemwana wangu handina kana chandinozombowana. Currently manje ndine umwe musikana uyo anondishandira. Musikana uyu ndakangomunhongawo mustreet, rather this girl ainge achishanda pane imwe saloon. Saka ndo kwandakasangana naye ikoko and I picked her up. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitsvaka maid ndokubva abvuma. Zvino iye ainge asingazivi kuti munhu uyu ari kuti ari kuda musikana webasa, munhu uyu atori nechikonzero. So haatozvizivi nanhasi uno kuti bosi vake vakaromba vanoita zvema-rituals. Saka iye musikana uyu wekuZim I have been considering her because ndine mhiko idzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinodzizadzikisa nekurinyuwa ma-rituals angu. Izvi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizozviita muna January next year, and handizivi kuti ipapo pandinenge ndichienda kunorinyuwa ma-rituals angu nemhiko handizivi kuti what exactly am I going to be doing. Ndakangoudzwa kuti pari zvino just prepare, tsvaka munhu uyo watichazoshandisa nekuti ipapo hanzi pama-rituals iwawo hanzi panenge pachitodiwa ropa remunhu. Saka I picked her and musikana uyo I take good care of her and I thought kuti she is someone who is perfect. The reason as to why I thought kuti she is someone who is very perfect, number one, she is here haana kana bepa raainaro uye zvekare from what I have heard from her, iye anoti kumusha kwavo kuZim hakuna kana one who even cares for her. She has told me kuti she is an orphan blah blah blah, so that is why I chose her. And ndinoda
kukonfesa kuti izvi ndo zvandiri kuita. Ndichiuya pano handisi kuda kuti vedare renyu vange vachindidzwira tsitsi. I don't need their forgiveness. Uye zvekare, I'm not doing this to make people feel sorry for me. Ndiri kurarama upenyu hwangu, ende uhwu ndo upenyu hwangu hwandiri kurarama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iya yechirungu. Hanzi ndichiuya panapa handina kuuya kuzonzwirwa tsitsi kana kuzoita say I am living my life, and hapana wandauya pano kuzokumbira ruregerero. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureururawo izvo zvandakamboita, but unfortunately baba vangu vakabva vazokuvadzwa nematsotsi. Fortunate enough, baba havana kuzourawa. Ini hangu ndava kuno kukujoni. Baba vangu ndinovada zvisingaite, and I take really good care of him. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Baba vangu ivo vainge vaine kawachi kavo, munoona tumawachi tuya twekudharadhara. Saka kawachi kamwe kavakazotenga kainge kaine alamu. Saka baba vangu vaiwanzokumuka kuma4 vachienda kubasa. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazoseta alamu zviya zvemusikanzwa, but mukuzonoseta alamu ndichinja nguva ndakabva ndazoseta alamu ya2 AM uye ndokubva ndazochinja futi time. Saka baba pavakangonzwa kaalamu kavo kachirira, baba ndokubva vatomuka paya vakatogadzirira, ndobva vatotanga kutofamba vachienda kubasa. Saka baba vakabva vazorobhewa nematsotsi, vakabva vatorerwa bhasikoro, ndobva vadzoka kumba vakazara ropa. Ende ndoda kungotenda Mwari kuti baba vangu havana kuzopondewa. Iniwo nekutya handina kana kumbogara ndakataura kuti ndini ndainge ndakorekta wachi yavo, kako ndikabva ndazoseta nguva dzangu dzemusoro wangu. Baba vakatorerwa futi kawachi kacho ikako. Nanhasi uno baba vangu havatombozvisivi kuti pavakambokuvadzwa nematsotsi ndini ndingangoti ndakazvikonzeresa izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine imwe friend yangu uyo ari kufanira kuti ange achizochata. Saka friend yangu uyo iye she does not know kutoti ndiri kutorwadziwa, because I expected kuti inini like I'm really beautiful mukoma. I expected kuti ndini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga kuchata iye asati achata. But as for my boyfriend, he has been dragging his feet, and iye ari kuda kuti atange asangana neni pabonde asati andiroora. Saka I have been refusing, even though ndine umwe mukomana uyo wandakambosangana naye pabonde. Saka ndakambochitambwa chigemo ichi first time around. So right now ndiri kutongozviudza kutoti zviri nane hazvo kuti ndingoramba kurara naye pabonde, because I do not want that same situation that once happened to me to keep on happening to me. Saka iye manje is dragging his feet, handichazivi kuti ari kuda kundiroora zvechokwadi here kana kuti what is really going on. So as for now mukomanashi, ndine friend yangu like I told you uyo who is supposed to get married. Pari zvino hangu handina chandati ndiri kufunga about destroying her marriage, because handina access. Handiziviwo ndimi munongogara muchingotaura nevanhu vanoti ivo vanoroya. Hamunawo here macontacts emunhu wamunokwanisa kundipa uyo wekuti iye anokwanisa kundibatsira, so that at least nditange ndaroorwa inini ndachata first, then friend yangu asati achata. Please assist me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndiri kutsvakawo n'anga yekuti inokwanisa kundibatsira, because handisi kuda kuti friend yangu iye ange achizochata nenini ndisati ndachata. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Iniwo ndiri kupfimbwa neshamwari yemurume wangu, saka handizivi kuti ndiite sei. Ndomuda here kana kuti ndongosiyana nazvo, maybe itrap, because as for now murume wangu atova almost 4 months asingakwanisi kuperforma in bed. Ndikangoti the last time apo patakasangana pabonde zvekutoti ndakatonzwawo kutoti panapa aiwa ndagutswa nemurume, aiwa patova nechinguva mukoma, like zvaizvezvi zvava kutoramba, hapasina. Saka this friend of my husband, inini naye tava kungogara tichingotaura, so handizivi kuti ari kusenza kuti kutaura kwandiri kuita naye here kuti is there something that I am missing in my marriage, kana kutoti atotumwawo nemurume wangu. So ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kune avo vanenge vachida kundijaja, aiwa, keep your comments to yourself. Panapa ndikuda kubatsirwa neavo vanenge vachiti vakambozviitawo izvi zvekudata mabest friends evarume vavo, like how was it like. Kana vari cool, please ngavandibatsirewo mucomment section so that I can know what am I supposed to expect, uye zvekare what is it exactly that am I supposed to do. Kana kuri kuzonzi ndikazopindawo murudo, what am I supposed to expect and what am I not supposed to expect in that type of a relationship. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, hanzi panapa ndikuda kungobatsirwa neavo vanoti ivo vakambodata mabest friends evarume vavo, ndova ndiroda kuti vange vachindibatsira ivavo. Saka ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava.